Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. That's what you are going to do. Matambudziko madzudzu Naveri kwa Mutare munoereya mai Dziva amai rimunhu haatafara nemuzviziva kumauya megare umwe wangu ndichazoya naye panchauya wakati zvozvizvi hana hake mari yachipfuma yekuti tuitise saka ati uchazoya urombotsvaga kana tikazokwanisa kudzoka tozouya tise naye munina wangu akanaka zvino vanhu towanzokurudzira kuti vanhu vafambe vakakwana nana baba zvino mhinduro dzasekuru kana makupinda mumatare zvamunoziva munoti hongu zvamusingazivi munoti kwete uyezve muchapiwa mukana nenguva yekutsanangura nekupa zvichemo muchaipiwa nguva iyoyo naende musununguke uyezve pakuchema kwenyu nemibvunzo zvataurwa nasekuru vanozvipedza munenge makubvunzo pane nezvimwe zvavanenge vasiya kutaura asi zvavataura zvese musazvibvunze vanozvipedza ukanada kubvunza ndada kunzwisisa ehe ngaanzwisisane tiitira nguva makambosika here mukati menzvimbo dzematare mukati menzvimbo ino handisati matare anobva kubva kuchivanhu nemapostori ese matare nekuti mune muchiudzwa zveupenyu takambosvika zvino mukutaurirwa kwenyu makamboudzwa here kuti mukati medzinza rekwenyu kare kare maibatwa chivanhu takambosvika muchibva matsanangurirwa here kuti pamugere apa pane chivanhu chiripo ndakambozviudzwa muchibva matsanangurirwa here kuti mukati medzinza rekwenyu muri kupera kuparara vanhu zvisinganzwisisiki muchokwadi uyezve vanasikana vemukati memusha wenyu hamutenderwi kuvaka misha inoita chimwari muchokwadi mhaka nekuti makapiwa varume kare mukati memba yenyu muchokwadi vana soro jene vemukati memusha wenyu vane kushereketa kwavanoita makambozvinzwa muchokwadi ranhasi muri kungodzungaira muchingotenderera murimo mukati medzimba idzozi dzisina varume vacho muchokwadi ndiri pano kana zvanetsa muchokwadi hamuna kwamuri kuenda handini ndichitarisa henyu zviso zvenyu zvakanaka chaizvo asi munhu uri munhurume akakutarisa yapa kuti agare nema inenge riri zuva rimwe chete mazuva anoteera zvashata muchokwadi zvinenge zvakona mumwe akwake mumwe aziva kwake mumwe aziva kwake muchokwadi nechikonzero chezvavakagadzikwa zviri pauri ndo zvisingadi kuti umise chinhu chakanaka mukati memaoko ako ende chese chavada kubata mukati memaoko chese chinoparara china kwachinosvika chero ukada kuti utsvage mushando wekushanda nemaoko ako aya une jambwa chairo kupumirwa mushodza usina kupara kana kutorishaya basa racho pari zvino masango ako matema hapana chekufamba vakasungwa maoko nemakumbo mwanangu mukati mezinza raugiri uyezve uri kutenderera panzvimbo imwe chete rukato chairo ndorwo rwakaiswa rwakasungwa ukungoraramawo zvako asi upenyu hwaunorarama mwanangu hunonzwisa urombo nekuti unorarama uchiteerwa une dzimwe nguva dzaunotonzwa kuti vakaremerwa pauri ipapa nemafudzi ese anenge achiremai uyezve wopedza unorota mwanangu unorota uchisangana nemunhurume pamhasa usingazivi kuti ari kubva kupi haramba zvimwewe vane varoya anozviramba sei zviroyachira chiroya anogona kuti handiroini kundinyepera uroyi ndianonyanya kuramba haiwande hai ndinokuta hope badze hai asi tota tiri kunhikini kumabiko tiri kumabiko anenge ari kumabiko zvine mwanangu vabereki varipi variko kumusha kubocha makaudza here kuti uchambofamba vabereki ndakavaudza asi havawirirani nazvo zvekufamba unozviziva here mwanangu kuti
vabereki mukati memusha umo vanoziva zvimwe zvinhu zvinokutambudzai. chokwadi izvozvo. Vambozvinzwa kwaunofamba Eh, kuti hatitsvagi muroyi wekunze kana wekwababa mukuru. Zvinhu zviri mukati memba yenyu izvi chokwadi. mumusha menyu, Chokwadi ndosaka vasingadi kuti tifambe. zviri mumusha menyu kazvi. Handisi kupomera mumwe munhu pano ati baba munini wako akabva azodai ine baba mukuru wako ndikui. Mumba menyu ndo mazviri. Chokwadi. Ende zvinokudzungaidzisai zvamuri kuita izvi hapana munhu asingazvizivi. Zvodai vanga vari pano ndaita kakubvunza ndoka kuti nyaya iri kunetsa vana mukati memudzidzisai hamuizivi here. Chokwadi. Vaindipindura pane pamwe pavanenge vakangana ndobva ndavatondedza kuti neapa ndipo makafamba napo. Chokwadi. Muri kudzungaira kana kuti hanzi muchaendepi neupenyu. Iri maruka iri machai muningina matema musipi Kwamtara. ndokamamusiya Eh, kana zvigona batsirwai mese makakwana chokwadi. pashaya anosara. Chokwadi. Mukaona zvanetsa nekudzorera nekudzorera kuti zvinonetsa izvo. Chokwadi. It'll go back to send. Zvinonetsa nokuti muri kudzungaira hamuna kwamuri kuenda. Munomo mako munorwadzei mwana kune musana. Handitozivi munongorwadza. Unoziva here kuti unofambwa mukati medumbu rako. Ya, nokuti munongorwadza kana kungofufutira kana kungoita ungana ndadya ndisina munongorwadza. Wabva waita kunge munhu ari kuyamwisa usingayamwisi Eh, nemazama achivava dzimwe nguva achibuda mukaka suri kwasuri unenge wazviti wachiwanira mukadzi wekurura anzarambai zvimweni ungobvuma zvese zvanzi mana shuba munenge mazviti mazviwanira mukadzi wekurura haikuna kutsenga mukanwa zvanzi mune mati maona mukadzi wekurura asi inzwai nhamo dziri paari makuti unenge uchiziviwa wobva wazoona imba yacho haimiri waona uso saizvozvi ndakutodunha rute asi kaizvo paizvo mukwasha unozvigona takuda changamire parutivi mwene wagara nenyumba kwenye ichiti nguva diki zvikatanga topumame nguva diki zvikatanga torai mushonga tiziviwa tichiti tawanawo haranga haiwa anogadzirwa haiwa kunyungutuka kwazvo vari kuita havanenge vanodika hava haiwa munogadzirwa mbuya zvinopera kana panogona upenyu ndewe kuzvishingira iwe woga notenda. nekuti ukada kutarisa kuti hama yazodai pamwe nhamo yacho hana iwe ndounayo pamwe haatozvidi saipapa Chokwadi. iwe wobva wagara bva wati haane ndichazovamirira kuti tizofamba tese iwe ndounenge uine nhamo anzwa mudumbu ndianotsvaga dondo nhamo inenge ichiteera iwe pese pese ndiro changamire makavawanepi baba vakavari kumberi kwangwa Ava ndakavaona pamusocial media. pachivhitivhiti Eh, ndoka mukaona eh, mukabva mati hava ndinotovateera vadza eh. haiwa vakateerwa newe kwasekuzvumba ndivasi anenge atoteera kwanga zviya kunge anenge anga aitaisa nzira kuti vari kufamba vamboenda nebaba achiteera tsoka kuronda anga achironda zvino amai haiwa mauya patsime ndoyakuva yenye mubvunzo yemunonyatsoda manje handichibvunzaiwo mibvunzo yenyu nezvichemo pane zvasiona changamire kutaura asi kana pane zvimwe zvamusina kunzwisisa zvataurwa nachangamire bvunzai. Pane zvese zvavataura zvese ndizvozvo. Kuda kutongotiwo zvinokundika here kunyanya panyaya yekusangana nemunhu pabonda. hazvikundiki saka utova kuti munhu angakuunze musingakundwa nyaya idzodzo hazviite ndimo vanhu hatinodai mi musingaroorwi imi ndimo vanhu hatinotoda pano zvekuti tidai chitsvaga chipembe chekuita kudeidzera vanhu vasina kuroorwa uyai kuno vari kubenderokupai muroorwe nhasi kupinda mambure Kutochata chaiko. hazvidiwe here vakomana kuti mugare muzimbabwe Zvinodiwa. zvokwadi mungaite zvivohonwa zvakadai mukadzi akasvika kudai izvi ndakutadza kana kuita mataro ekutarisa mukadzi akasvika muno taurai tinzwa mune zvimwe here zvichemo kana mibvunzo yenyu
handina bandinoda ngoti pandinozouyawo next time ndozouya uyawo ndamuzvidhara. Saka isu nayo ndekugadzira mukadzi wechikwani. Ari mukadzi wemunhu. Wemunhu waanoona. Kwete kuramba ari mukadzi wechikwambo. Ngaachiva mukadzi wemunhu. Ndiwo nyaya yatikugadzirisa. Asa kuno akadzi wekwete. Imbwa. Vanhu. Tanda kubvunzozvo. Samunina asari kupi. Ariko vaMutaro. Chikonzero atadza kuya. Pane pari kubata saka wati hanzi ndinozowana mukana pakati pemwedzi watakupinda. Kana ari kubasa. Saka wangoti fanai kuenda kana petinozongodzoka tozoenda tese. Saka matambudziko ataurwa nachangamire amborosangana nawo ndiwo zvakare mamwewo arosangana nemunina wenyu. Ndiwo. Muri vasikana varichiti? Vasikana tiri mumba medu tiri 4. Vamba pedu tiri pabarika. Vamwewo kuno vamwe vacho vachivadiki ava. Saka 1 ndiwo akura. Tumwe twacho tuchitudiki vanenge vasati vakuziva kuti chii chinati chizoitika. Akura ari kupi? Akura ariko kumusha kubocha. Munowirirana? Hatinatsi kuwirirana pamba pedu, hatinatsi kuwirirana. Nenyaya yekuti pamba pedu paifiwa kudhara. Paita zvongoti gore rinei panofa mwana rimwe rachipofa futi mwana rimwe rachipofa mwana. Saka pane wakapedzisira kufarwa wanga ari wamainini, wakanga wapedzewo kumashure kwacho futi wakanga ari wamainini. Saka munongoziva zvekungoti pabarika paine situation iyi yekuti gore panenge pechifa mwana. Pakange pazoteedzana vemumba 1 ndo panenge pakutonga kusawirirana. Zvina zvakutonga hameno zvaitika zvokuti wamai 1 ndo watedza kufirwa zvoitonga imimi matori mwero nekufirwa kwaro hamuzowirirani sezvo pari pabarika. Zvina hamuna majaira kuti uku kukafiwa ukofiwa ukafiwa ukofiwa manje ukafiwa kwafiwa futi zvinoita kakuhameno kakusawirana akura zvakaita sei? Akapedzisira kufa anga 16 years. Mupenyu wamuri kuda inini kuzoya naye. Wamainini? Wamainini wacho. Wamainini ane asa kuma 25 years akura. Asi unakatadza iwewe nevana vamai vomuri pabarika asi hamuna kuroorwa nemurume mumwe chete vari pabarika ndana mai venyu. Pane here imimi pamunotadza kuwirirana sevana musingapinde munyaya dzevabereki? Nekuti ndazwa sekuru vachiti dambudziko renyu harisiri kunze ndiri mumba. Ndiri mumba. Kuti iyo kwaari kufamba haazofamba here achizvinzwawo? Vanotozvinzwa. Tinotofamba nekuti pamba pedu kufiwa kwakwaita uko takatombofamba kuti kufiwa ukumira ndo pabva pambototi mirei kufiwa izvo kwambomira kufiwa. Saka iyo zvacho zvongoti vanhu havawirirani nenyaya yesituation inenge ingori pamba ipapo here kana kuti imhepo yachinenge ichingoti vanhu musawirirane musabatana kutoti mukufamba musafambe pamwe. Mukuru ndiani yona iyo? Ndini ndangu pamba pedu. Wakamboedzera ndaone munun'una kuti munun'una ngatimbodai kufamba pamwe handina. Kuti kufamba? Munun'una kuedza kuumba ukama nemunin'ina wako hongu vabereki muri vana pabarika? Handina. Handinazvona izvozvo yazvimuonirerai. Saka vana vekumba iyi nevana vekumba iyi hamuwirirani? Hatiwirirani. Muri baba vari vamwe chete? Asi chimbonoedza zvino anoti ndakaedza akazonditi gwa pafoni akandibloka. Ndiwe mukuru ndiwe sisi handi watanga kuona wauya kuno wazvuzudza mwana wamai yako even newababa wako iyo zvino anozoti rimwe unozoti ndakamboedza asikana asi mukaita handiti hongu pabarika hatopaziya vana tinotora zvana amai ndo zvatinoita sei ndozvatinokudza nemunhu anorwira divi amai vake rekwamai vake. Handi pana baba vari kupi? Baba variko. Makamboedza kufamba navo? Baba
vabereki vangu inini mapostori John Marangi. Saka zvekufamba kuchivanhu izvi havabvi. Saka ndine kumwe kwandakamboenda andikatovakumbira kuti ngatifambewo, ndiri kusangana nedambudziko kuti ndinosangana nemunhu pabonde ndichizofuma ndakaisviba, pamwe pacho kuda kuti tiwane basa kana kuti zvekutengesa kana kuti kudi hapana chinofamba. Saka ipapo wakabvuma. Kwatakaenda ikoko wakasvika wakabvunza kuti imi mamuzvizivi here dambudziko rinosangana nevana ava? Murikutaura kuti hamutozvizivi, hapana chamunoziva. Saka nenyaya yepfuma yekunzi tikubatsire dambudziko takataisa. Pavakanziya hamuzvizivi here vakapindura kuti kudii? Hanzi handizvizivi, vakaramba. Ipapo vakatorambisisa. Zvikanzi hamuzvizivi here dambudziko rinosangana nevana kana kufiwa kunoita pamba penoti pamberi pakafiwa nevana 9. Hamuzvizivi here? Vakati handizvizivi. Vakaramba. Saka kubva patakabva ipapo pambe ipapo murodhi macho takutoenda vakanga vakutopopota kuti ndo basa rako rekuti ndosaka wakaregera zvekunamata inyaya yekuti unoda zvekufamba izvizvi inyanga dzako dzaunenge watotaurana nadzo izvozvo zvekutaura zvekuti ndindakashata. Saka inini kana ndakashata toda chichiona kuti muchachishanda here, muchachimisa here dzimba dzacho, muchachidi. Kubva ipapo hatinozombourana. Wakabva watoti kandai mukanyaona kwekufamba musandiudze, handidi kuzvinzwa. Saka hatichakwanisi kuti tivaudze. Tingatokwanisa kungoudzowa namai kuti ndinoda kumbofungawo kuenda kwakati. Ivo havakwanisi kuzoya nenyaya yechechi. Asi vanongoti kurudzira kuti fambai. Saka iwe vabereki venyu havakwanisi kufamba nenyaya yechechi. Handiti kuchechi tinechiti gochi, asi kuchechi unoendawo vanhu vakasviba kuti vasununguru. Kuchechi kwacho vanototaura kuti kana musha mine ngozi kana kuti mine dambudziko rinenge ririmo munotendedzwa kukumbira momira mufamba mogadzirisa zviri kunetsa muzodzoka kuchechi. Asi ivo havasi kutoda, havatodi. Kuchechi havana maprofiti? Maprofiti ariko anogona kungotaura dambudziko. Iri dambudziko iri kai? Kunanga kamusadare kuti baba hamuna kuchena. Ndimi muri kukonzeresa. Havaiti? Vabhabhadzirwa. Saka ivo kana kunogwa baba wako ataona isi kunoku nyaya yako havasi kutanga kubatwa panapa kwamakaenda vakaitwa zvaunoenda izvozvo kopagedhi rekukereke vanopinda sei? Handi munopinda magedhi anobata varwe? Vane chinzvimbo here kuchecho? Munhu mukuru wekuchechi. Havana chinzvimbo. Saka vakati kana ndiri kubata ndikuita zvezvenyu zvisafamberi toita voita sei? Vakati chizviitai chizvipedzai tichiitai toni mochiona mabasa acho kana kuti mochiita dzimba dzacho. Sezvo mandaenda nemimi kumunhu wenyu akati ndinongedza kuti inini ndakashata inini ungati kukura kusvika pauri ipapo dai ndakashata inini dai wakasvika ipapo here. Saka unozongonoti kuvana vese vakafa wapfumbamwe 9. Ndozvaingonzi imhepo ngori pamusha iri kungouraya vanhu. Ko inobviswa sei? Zivo inoyavaro nayo. Uyezve inobviswa sei? Tadi kuti ifambire mhepo iyi ibve. Hapana, kungonzi gwinya yekunamata. Gwinya yekunamata. Vanenge vachinzitaurirwa paya kumachechi ndangobvunza pamunoudzwa kumachechi paya kuti gwinya yekunamata. Asi munhu achifa gwinya yekunamata mumwe ofazve, gwinya kunamata mumwe ofazve. Zvichiri kuda kunamata here izvo? Munopera? Tinotopera. Mese munopera ka? Kunenge kwakudiwa kufambwa ka? Kutibhatariswa kuti chiri kudya vana chii mumusha umu? Mwana wekwamainini ofana sei? Mwana wekwamaigoro ofamba ngwana? Mwana wekwa? Kuita kuchinjanisa musha uye wakazvara wako unoimba paatakurisa mimba kuti ndearutera. Ndaudya uyu. Kutowadza vana chaiyo kuti wakwanika. Zvinonetsa. Vana amai vangani? Isusu tasara tiri 6. Vana amai venyu Pabarika. Itu. Vairi. Ndowarudyirwa vana. Vamene vane vana vangani? Vane vasara ne5. Imimi penyu muri 6. Vatatu uko vashanu. Pamainini kwakafa vangani? Pamainini kwakafa 5. Vakafa vashanu.
Kukwameko. kwenyu kamama angu akafa fumi. vakafa vana ndobva vaita pfumbano Akuenzanisa. saka kwasara mumwe chete kuti uku neuku kuenza. Hakwani. Vashanu. Handiri kuzviona kuti inini pawauyawo pano. Ndizvo. vatorarama Ndoimbo wakauya manhira apa makazara nemhuri yandaiti hapana urara pano musina kumukwazisa. Ndikafunga kuti vese ndevaRobert vanhu vaya. vakagara nechekuri uko Kwakuzobvunza kuti isusu aiva hatisi. Kwakuzokukwazisa ya. Nechawakanditsanangurira. Handiwa ndakabva ndati achibuda iwe. Nekuti akuitira vamwe matare vasine nyaya dzaRobert. Ndizvo. Ndavabata sei pamaoko mana. Chipo chiri pamuri sekuru. Chipo hachisi chipo. Ungotsvaga vadzi kuti muroi ndiani. Nekuti handinganonge dzimba yekwanhingi. Izvo zviromba menyu hauponi. Ndinotaura chokwadi. Nokuudza kuti iwe ndiwe iwe. Ndoti zvinake munopona sei tichinyenyeredza. dai baba wenyu vanga vari pano vachizvipindura Dai ndotopedzerana nawo izvi kana kuri kutsama ini kwandiri vaizokumbuka menyu. ava ndo vandakavatsama ivo Vaizokumbuka. Nekuti handaingobva pakuva kuti murwari taitoswera tese. Ndichitaura kuti muroi. Taiswera. Kuzvinonesa here kuswera tiri munomatara zviite takatozvijaira ndozvatinotomukira zuva iroro rekugarira pano kuvaudza zvatotoda ende zuva ratoga tisina kunangodza muroi hatina kushanda hatina ngora musoro yeveziwa pasina munambodzwa tigashandei hazvinakidzi ava tapedze mwana gara apo panze apa tinotokubatsira asi dai zvaibvira pa zvichizoita kana munin'ina wako yakoyo vabatanidze kana achida vaite sei. Anotouya. Handitika zvina naarambe asi wamboita sei wamboedza ndikuti ndiwe munhu mukuru asi kana handikuna matambudziko anosangana nawo ndakaendawo tikudzokera futi kana muchidova handimungonobatsirwa endenge ndisipo zvangu mouya unoita sei mubatsiro. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.